Makadi mhuri yeZimbabwe, matiri mana enyika kwamuri. Zita rangu ndinonzi Queen Memo, asi vanondiziva munoziva nekuti Gogo Chioro. Izita rangu zvekare. Tirimo muchirongwa chedu chinonzi sei. Tine vadare vedu vatitsikawo mudare nhasi. Musoro wenyaya tiri kutaura pamusoro pemanjuzu. Kuti chii chinombonzi manjuzu? Ndichichingamidza vadare vangu makadi Apostle Mpindu. Tinofara makasimba here. Makadi henyu Gogo Soko. Aiwa tinofara makadi iko henyu. Ndinokutendai nekuti vingawo kuzotikuta muchirongwa chedu chanhasi. Tisingapedze nguva. Nhai Apostle. Chiiko chinombonzi manjuzu? Zviriko here? Nyatsotipatsanurai tizive. Kwese nemabvunzo yakanaka chaizvo. Zvinoitika ndezvekuti tichida kunzwisisa nhau yemanjuzu. Chatinotanga taita kupinda mushoko raMwari sezvo isusu tiri mapastors. Shoko raMwari rinoti chii pamusoro pazvo. Uyezve tichida kunzwisisa kuti zvakaoriginata sei kuzoti tive nemanjuzu. Akasikwa ariko here kana kuti pane zvakaitika kuzoti aveko. So chinhu chekutanga ndechekuti tinostudy inonzi demonology. Demonology zvichingoreva izvo kuti the study of demons. Ndo matinonzwisisa kuti akabva kupi anonzi manjuzu. So mukaverenga bhaibheri shoko raMwari rinotitsanangura pamusoro paSatan, Lucifer. Asati adonha pano, he was in heaven. So ariko kudenga pane kapride kakanoitika. So achida kubvisa Mwari pachigaro. Ndokuchibva arwa naMichael. Achirwa naMichael ndokubva adonha. Kudonha kwaakaita akadonha nemamwe maangels. Akadonha nemamwe maangels. So pakudonha ikoko ndokubva mamwe awira kumakomo, mamwe apinda mumvura. Nzvimbo dzakasiyana siyana because vakadonha. Zvikwete zvekudonha zvekungodonha. Kudonha chaiko chaiko because yanga iri hondo yanga iri heavy. Saka vakadonha. Saka mamwe akadonhera mumvura. Saka mama type emadhimoni anozonzi manjuzu aya akanowira mumvura. Njuzu inenge tori dhimoni. So then ndokubva tazoita mamwe anogara mumakomo. Njuzu futi. Ayo. Kutaura type yemadhimoni. Because tikutaura kuti teida kupatsanura kunzwisa kuti itoriwo type yemadhimoni yatiri kuti manjuzu. Ichisiyana nemamwe madhimoni atinoziva kuti zvakafanana emakomo aya. Kunzi ukapinda makomo ukataura zvaunongataura unozodai emasvikiro aya. Anenge ari makomo. So izvozvozvo tichida kuzodefine kuti chii chinonzi manjuzu, tinongotaura kuti madhimoni akadonha kubva kudenga aina Satani. I think the definition. Ndofunga muri kuzvinzwira muri yeZimbabwe, matiri mana ese enyika kwamuri. Tiripo muchirongwa chedu chinonzi sei, umo matiri kupakurirwa hunyanzvi nana mazvikokota vatinawo pano vakasiyana siyana vachitipatsanurira zvakasiyana siyana. Ndofunga tiri kudzidza ndodzosa nyaya kune mbuya Soko. Chii chinonzi njuzu? Yakambobvepi? Zvii? Nyatsotipatsanurirai. Maita basa Gogo. Chekutanga ndinoda kupa ruzivo chinotonzi nezita ramuri kushandisa rekuti njuzu. Chinotonzi njuzu, it's another word rekutoti nzizi. Kureva kuti tiri kutaura chimwe chinhu chiri kurarama chiri mvura. Handiti, asi imimi kuzotiti vazonzi manjuzu. Muri kuziva henyu kuti pane chinhu chiri mumvura. Nekuti chinotonzi njuzu imvura, inzizi. Asi iri kutaurwa nepakawanda nemitauro yakadini yakasiyana siyana. Saka kana maakuzoti manjuzu muri kutaura chinhu chiri mumvura chakaenderana nemvura. Asi ndakadaro ndopindura imi Gogo nekuti pamatondibvunza makananga zviri kunetsa zvinonzi manjuzu zvisiri manjuzu. Ndochekutanga. Nekuti kana ndiri kuti hazvizi manjuzu tiri kutaura kuti hapana chamanditaurira zvakangofanana kuti manditi mvura nekuti inzizi. Zvakafanana manditi rwizi. Asi zvakadaro ndoenda panyaya nekuti izita ramatipa. Asi manjuzu amuri kutaura pane kupasana kwakasiyana zviriko
zviri kutorarama, madhimoni ataurwa atoriko, asi zvaariko takatosiyana. Pane vemumvura vandiri kutaura, kana ndava kutaura manjuzu amuri kutaura, pane vakanaka nevakashata vanozonzi mamarine spirits nemamermaids. Mamarine spirits ndo akashata, kozoti mamermaids vaya varindi vemumvura vakanaka, asi zvavakanaka kudaro vanouyawo zvine kunaka mukati, asi haazonzi madhimoni sekutaurwa kwaita pasta. Kana rava kutonzi dhimoni, maakutuka manjuzu, hamusi kutuka uyu wandataura, ende muri kutotukawo chimvura chamusiri kuziva kunaka kwacho nekushata. Mumvura mune zvakanaka, mumvura mune zvakashata. Apa ndinoda kunyatsonzwisisa mbuya Soko, ndati njuzu yacho chii chinombonyatsonzi njuzu, ende chakabva kupi? Sekutsanangura kwandanzwa pasta vachinditsanangura vati iwo njuzu pane hondo yakaitika. Muhondo umu ndo makabva maburutswa dzavaiti ngirosi dzakashata ndobva dzawira pasi. Ndoda kunzwawo kuti kurutivi kwenyu kuchivanhu chii chinombonzi njuzu? Chinonzi zvimwe chetezvo here kuti mweya tsvina yakaburutswa kudenga uku paitika hondo? Chinotonzi mweya chese, chese chinotonzi mweya. Asi manje pandiri kuramba, pandakupozikana napo, ichokwadi pane mweya wakaburutswa, ndo muchitendero chebhaibheri wakakandwa mumvura. Imimi muchivanhu muri kuzvionawo futi here kubhaibheri? Mumvura futi mumanjuzu ako ekutenga akashata, asi kune manjuzu kune vari mumvura vakanakawo, vanotozonzi. Ndinoda kuti nditsanangure nekuti handingapindure. Chekutanga ndinatsotaura chamati chinonzi manjuzu kuriko here kuchivanhu kwedu? Handiti kuchivanhu kwedu ndo vanonzi vavhimi. Ndiri kunzwa vamwe achinzi vakanotenga njuzu akanodai. Zviri kureva here kuti vanhu vari kugadzira njuzu dzavo kana kuti waurombwa nekutotenga madhimoni akashata aya, mweya wetsvina wakashata? Zvizivei pamweya tine wakanaka newakashata. Saka tine ngozi, mweya wengozi wemadzitete enyu akafa achidawo zvaanoda zvisina kunaka, zvinodzoka kuita njuzu futi. Vazhinji vaakuzviti injuzu, nekuti kuzoti upasise kuti njuzu, hapana ari kudhivhaina njuzu apo. Chokwadi chiripo, mweya yemanjuzu yataakutaura zvakangofanana naini sambuya. Ndinotoziva kuti vana vemazuva ano, kana mukanzi muri kungosvikirwa nasekuru chete pasina kanozonzi, nekuti vane pfungwa yekuti njuzu ndo ine upfumi, njuzu inopa mari, njuzu muvhimi. Sei vachifunga kudaro? Handiti zvinonzi mumvura ndo mune mari. Ndo zvavanotaura, hanzi mumvura makanonera zvese. Vana vechizvino zvino tavakufunga kuti mumvura. Ndivabatsiri ipapo. Mukada kuverenga bhaibheri shoko raMwari, pane time yakanzi Jesu abhadhare tax. Jesu anzi abhadhare tax musi wacho anga asina mari, kwete kuti anga asitorina mari muupenyu hwake, no. That day anga asina mari yekubhadhara tax. Ndokuchibva atuma Peter, his disciple, kunotsvaga mari muhove. So achinotsvaga mari kuhove, hove inogara kupi? Kumvura. So aenda the first hove yauchabata ndo mune mari, ndokubva atora mari imomo. So zvinozoitika manje, Satani manje anokopa everything zvinoitwa naMwari. Anokopa izvo zvaniki his own kingdom, you know, the kingdom of darkness. There is a kingdom of God. Basa rake kukopa yacho. Animubona. So ipapo tiri kutaura kuti pakanotorwa mari kumvura muhove, angatuma ndiani? ndiJesu. So sosi manje, sosi yatuma ndo yakakosha kudarika zvimwe zvinhu zvese zvekuti kwazoendwa kumvura kwazoenda kuchii. Because kana tati isusu mari iri kumvura, that's a lie. Mari haisi kumvura. Muridzi wemari ndiMwari. Saka kureva kuti vanhu vari kuita zvemanjuzu masatanist. Mataura shoko rakanaka kuti masatanist ndimataura, handiti inanda kudaro. Handisi kuda kutaura semataura amaita, ndoda kutaura ndichishandisa shoko raMwari.
kuti tikatora munhu ane njuzu right now anoita zvemanjuzu tomisa apa totora mufundisi ana Jesu tomisa apa tobva tatora munhu ari neutral toti dzinga dhimoni akatanga kudaidzira aine simba akatanga kudaidzira kuti dhimoni ngaribude munoziva kuti unobuda kupi ukaona rikanobuda kuna Jesu hatichatonamati Jesu because Jesu harisi dhimoni saka muchaona kuti rikanzi idhimoni rikanobuda kune wamunoti ane njuzu tobva taziva kuti that's a demon asi zvinotoitika practical because zvinhu zvekuti tinogona kudaita nharo kana kudii kungotora munhu kuti no iwewe ndione manjuzu uyapa iwewe uri kutona Jesu uyapa then tochitsvaga ndofunga tiri kuzvinzwira mhuri yeZimbabwe isu taingonzwawo makareko kuti njuzu dzaivepo kunyange paigadzwa namambo saka zvikuru kuti nyika ingotongwa kai nesatani ini ndiri kuconfusika ini zvainzi ana Garadziwewari ndivo vanenge varipo pachigadzwa mamambo kureva kuti satani akatonga chaizvo nyika ino amen regai timbonzwawo hedu kuti mbuya soko vanotiwo chii nazvo hakuna chinonzi satani panjuzu yakanaka harizi zvinoitika ndezvekuti uyu njuzu hamusi kumuona achifamba hamusi kumbomuona ari mumwiri achifamba asi mweya watiri kutaura handiti ndatenda pataurwa napasta pavataura nezvaanzi tikatora pasta apa tikatora anozvita ane manjuzu apa handiti pane anosvikirwa ipapo kana kuti achabuda dhimoni handiti uye anzi ana Jesu asi anenge asiri munhu kureva kuti he is anointed handiti mweya wakatomugara imomo unotogona kumanifesta asi wakanaka handiti asi wabuda saka hatingatiri dhimoni ndizvo nenjuzu wamuri kutaura manjuzu kana ari manjuzu akanaka anogona kumanifesta asi achitotaura zvinoumba zvakanaka saka hatingati chakadonhedzwa mumvura isi tiri kuziva kuti ndo chakararamisa nyika ndo chakararamisa madzitateguru edu chatakakura tichiziva kuti chaikumbirirwa zvaipa upfumi tozotiti dhimoni chinonzi dhimoni chatoshata chese ndo chadhimoni asi chakanaka chabuda mumvura chinotambirwa handiti muri kutotaura kuti Jesu paakatuma pakabuda akaenda munhu akaenda akanobuda nemari muhove saka changa chakanaka chakarutsira mari ichocho saka ndizvo nedhimoni riri kunzi dhimoni kumanjuzu havazi vese vakashata saka imo muri kupokana nazvo iri ndiri kutopokana pakunzi satani zvese pasta vari kuti kudenga uko ndokakaitika gindi mukindi hamene zvakaitika mudenga umo isiso kuchikoro kutoti mhanda pakarwiwa hanzi pakaitika inonzi vhinzi paita vhinzi pakabvada kuratidza nemapowers vana vese vasati ndobva vanzi pasi ndovama kunamata muchiti manjuzu ndipatsanurireiwo nokuti ndatokanganisika ipapo panopokana isusu tanangurai kuti sei muchipokana napo ndiri kupokana napo pakuti satani muri kutotaura kuti satani akarwa naMwari handiti vakarwidzana kureva kuti mweya miviri yakarwisana satani wacho haana kumboonekwa satani haana kurwa naMwari satani Mwari haarwi nasatani because chisikwa chaakasika zvakaita ndezvekuti satani achida kutonga saMwari handiti ndokubva kune maranks ekuti Michael ndiye mukuru wehondo Michael anonzi Angel Michael ndokubva anzi naMwari iwewe chidhila nasatani kwete kuti inini Mwari ndosumuka ndorwisana nasatani chisikwa chandakasika asisiri Mwari because Mwari chinoita kuti anze Mwari haana hondo yanorwa anoasaina haungarwi nemunhu wakasika nechinhu chawakasika obva watanga kurwa nacho chakasikwa ndo chakarwa nechimwe chakasikwa zviri tu muri kunzwisisa so Mwari haana kumbobvira arwa nasatani wakarwa naMichael an archangel ndo yakamudonhedza pano kwete kuti Mwari ndiye akamudonhedza no Mwari anga akatogara zvatakatoita izvi achitoona hake hondo dzichitorwiwa achitoziva kuti achitoona TV noti kuti iye anorwa no ndofunga ndopata kugaridzirisana ndirodawo kupindura mubvunzo wagogo ndichigadzisa pamazogadzirisa pamati Mwari
Mwari angatukwe, hatingatuki kana patadza kunzwisisika ipapo. Asi chiripo chandanga ndichida kuedzana kwezvisikwa zviviri zvakarwisana izvozvo. Izvozvo zvisikwa zviviri zvakarwisana zvikadonhedza pasi zvazvakadonhedza pasi. Satani, iye Michael ari kunzi akadonhedza Satani. Satani akawira nemaangels ake. Handiti ndo zviri kutaura. Saka imimi chachirevo chekuti nekuti Satani akadonha nekuipa kwake, akadonha akawira mumvura, zvakangofanana naLegion. Handiti Legion, nguruve dzakaenda, mhepo dzaLegion dzakaenda kunguruve. Saka nguruve dzese dzakabva dzaipa nekuchipostori kwataka kurambidzwa nguruve. Asi hapana chakaipiswa. Chakaipiswa inguva iyoyo yavakarwa vakadonhedzana zvinhu. Uye pamweya zvizivei, pane mweya miviri, wakanaka newakaipa. Handiti unorarama uri pamunhu. Ndikuda kutaura pamunhu anozonzi asvikirwa nechakaipa kana kuti chakachena. Mweya muviri unorarama uri pamunhu. Watunidzwa wakanaka kana kuti watunidzwa wakadini, wakashata. Ndo wakashata unonzi madhimoni. Handiti saka inini kana ndiine njuzu yangu, ini handitodi kushandisa wedhi rekuti njuzu, nekuti njuzu ndo marine spirits. Asi ndinoda kushandisa kuti ndiine wangu wemumvura akandinakira achinzi ingwena ihove. Handingazobvuma kuti aitwe Satani, nekuti pandachida kutaura gogo ndepekuti pari kunzi apa anosvikirwa ana Jesu, ane mweya, Jesu mweya. Ininiwo ndine njuzu mweya, takamisidzana ipapo. Njuzu yangu yakanaka, uyu Jesu wake akanaka. Saka dhimoni rinobuda ipapo pauviri hwedu, kana riine kuvaka, ndinganzi ndakashata here. Regai tigare taansa ipapo. Jesu achidzinga madhimoni anga ari muna Legion. Jesu ndiye ari kudzinga. Achidzinga madhimoni anga ari muna Legion, chinhu chekutanga, nzwisisai kwakaenda madhimoni. Akaenda kupi? Kumvura. Madhimoni achienda kumvura akabva mumunhu, handiti ari thousands and thousands of demons. Wedhi rekuti Legion unoreva kuti we are many, nokuti ndo rari zita rake, handiti. So manga muine madhimoni anga akawanda anga ari maari, ndokubva arequesta kuna Jesu achiti dotisaiwo mungikini munguruve dzisingachadyiwa izvi zvine vanhu vasingazive kuti chii chakaitika paya. So nguruve ndokubva dzadhiraivhiwa nemadhimoni, ndokubva dzanopinda mumvura. So dhimoni raida transport inoriendesa kumvura, ndo marine spirit yatiri kutaura nezvayo. Dhimoni raida source of transport because rabuda mumunhu, but rakuda chinoperekedza kuti ndiende kumvura, ndinopinda mumvura, ndoenda nei, ndokubva vatsvaga muchikairi. Adzinga ndiye Jesu. Jesu ndiye adzinga. Saka kana munhu ana Jesu izvozvo hamanifeste demon. Jesu is not a demon. Jesus is not a demon. Ndomboona kuchechi kwechinzi out. Chinonzi out madhimoni, kwete kuti Jesu ndiye anenge achinzi out. Nemsina Jesu here muchechi. Yeah, all right. Jesu arimo, but munhu auya anenge aine dhimoni. So dhimoni riri kubuditswa. Pane mumwe wekuti anenge aita masvondo kana matatu achiuya kuchechi, zvoreva kuti ari kuonana naJesu pesi pakwe uchechi sei dhimoni rake risiri kugara ratongobuda yaziva Jesu. Regai titsanangure nyaya idzi. Vanhu vamunoti maKristu vaya, dzimwe nguva nemhaka yekuti munomuona achienda kuchechi, vamwe vacho havasi maKristu. Chinonzi muKristu, mukaona muKristu chaichai haana dhimoni. muKristu ndozvandinoda kuti munzwisise kubva nhasi. Musati munhu wese anopinda muchechi building nekuti akapfeka uniform yered amuKristu. Chinonzi muKristu kuva naJesu oshayiwa dhimoni, because dhimoni ariona muchibvisa vanhu Sunday out mangwana anodzoka futi radzinga mamhepo kwatinoita paya, dzinga mamhepo kwatinoita paya. Mapastors akaita problem one, regai ndigare ndatsiurawo mapastors. Ukaramba uchidzinga dhimoni pamunhu every Sunday kuchechi, ane problem ndiani? Ndipastor. Ane problem ndipastor. Because chandinoziva ndechekuti Jesu achitsanangura nyaya yedeliverance akataura kuti deliverance inouya in form of preaching and teaching.
ukadzidziswa zvekudzidziswa zviya unogona kuzotopedza gore rese usingatozivi kuti chii chinonzi demon in your life. But chazoitika ndechekuti isusu mapastors takada kutaridza kuti tine simba nekuda kwokuti vanhu vamanifeste mamhepo, saka tinosiya area yeteaching. Saka madrama munenge chitaya. Saka mapastors anosiya area yeteaching. Inenge drama yekubhilivhisa. Munoziva here kuti chinoita kuti muzive kuti munhu ane power vanhu vazhinji kumanifesta kwedhimoni richirudza richididi zviya hazvina basa. Hai chirongwa nhasi ndadzidza ini pese pandiona vanhu vachirutsa vachinzi out ndechiti pamwe vanhu vari kudzingirwa madhimoni izvo ndakadzokera futi sande ndoona out iripo izvo madhirama ari kuitika. Ndofunga muri kuzvinzwira nyatsotaurai kuti chii chinenge chiitika kana munhu achinzi ane marine spirit yacho chii zvinenge zvinyatsoitika ine handichinyatsokubata ipapo. Regai nditsanangura probably tinogona kunge takuda kusunyaya kutaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana-siyana. Marine spirit tataura kuti maidemon handiti kuda kunzwisisa kuti munhu ane marine spirit anoita sei and kana uda kuziva kuti iwewe unayo chii chinoitika masigns aunoona. Number 1 unotanga kurota hope uchidyiswa chaiko every now and then. Ari kukudyisa ndiani? Chikafu kuhope. Number 2 ukaona uchirota uchiswima mvura every now and then that's a sign again ekuratidza kuti unechi marine spirit. Then ukaona uri munhukadzi kana munhurume uchisangana nemunhu kuhope, kusangana zvepabonde muhope isign again iyoyo yekuratidza kuti une ichitouya ichitoita process yese zvokuti mukadzi anogona kutoenjoya more kudarika murume wake, zvokutoti anotonakidzwa nazvo kudarika the husband, zvokuti unotozoita vanhu vazhinji vanozoya kucounseling vachibvunza saka because of 1 2 3 reasons the reason. What is the reason? Munhu ari kusangana nespirit akarara. So kana usina kutororwa, that's very dangerous. Haufa ukarorwa kusvikira that spirit yabuda, because kunoproducwa again vana vemumweya kana uchitorara nemunhu mumweya, zvoreva kuti kune vana vemumweya vanoitwa again ipapo paprocess iyo. Ndofunga muri kuzvinzwira muri yeZimbabwe. Chirongwa chiri kudakadza ende tiri kudzidza. Regai ndimbodzoka kuna Muchembere Soko. Naye Muchembere, ichokwadi here chandiri kunzwa ichi kuti zvimwe zvezviratidzo zvinoratidza kuti une marine spirit, kudyiswa, kusanganikwa newo pabonde nekuswima, ndizvo here? Nyatsotipatsanura ichi zvine ukama hwakadii, zvinodyidzana sei nekunge une marine spirit? Matouyawo nemubvunzo wandachida kutobvunzawo pastor. Chekutanga ndachida kubvunzawo pastor nyaya yavataura marine spirits kuti zvizhinji zvakakandwa mumvura, handiti ndo mhepo zhinji. Kureva kuti pamuri kuti zvizhinji kureva kuti nemvura yacho yakatoshata nekuti zvinorarama mumvura zvakashata, ndo zvakakandwa, ndo kuri kubva mhepo. Aiwa, muchandipindura. Ndinoda kukufairaiwo mubvunzo wamuchazondipindura nekuti zvakawanda zvandandichiteerera asi zvimwe zvatokanganikwa nekuti zvareba. Asi nyaya yangu yanga iri pamumvura pamataura kuti ndo kuri kubva hondo dzese, kwaakuzoya pamhinduro yandichapindura gogo kuti kureva kuti kana mvura yese yakatoiswa mhepo dzese dzakanaka, hatinawo here chakanaka chiri kubuda mumvura chandichatambira kuti ndo kuva namati? Hamunawo here chakanaka chamunotambira chemumvura nekuti chese chakakandwa mumvura amadhimoni marine spirit nekuti mune zvakawanda mumvura imomo. Asi ndo chekutanga chandoda kuti muzondipindura, handiti? Kepiri ndouyawo kuna gogo mhinduro yamataura kuti pazviroto, ukarota uri mumvura, ukarota uchidyiswa, ndo zvatinotaura kuti hope dzinotsanangudzwa pakasiyana-siyana nezvakasiyana-siyana, handiti? Saka tisangotambira kuti kana ndiri seni kudivi rangu
kana uyo achirota achivatwa hazvireve kuti mhepo dziri kubva mumvura, uyo ari kutovatwa zvichida nasekuru kana nambuya kana nekuti munhu anotomuona waanovata naye.